Subscribe to our YouTube channel to see more videos. Subscribe. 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 Hello everyone. Hello people. Andofunga mangosviwa mukomana achichema kuti please subscribe. Saka subscribe guys. Nhauya ndauya nayo panapa guys. Inini ka zviri kuitwana namukoma vangu hazvisi kunyanyondifadza still. Last time yo ndakabva kuuyazve nenyaya yamukoma vangu manga. Vaita futi zvinhu zvisizvo. This time futi ndakuuya zvina mukoma wangu Levels production. Levels vaya vanoimbiwa zvichinzi Levels vandani naRibe. Levels vachona ndiye andoda kutaura nezvake. Uyarapa uyu. Nyanzotora hake picture yake, vakuposta picture yake akamisa zvake bhosvo rake. Rakanyatsokudhinda kunyatsoratidza kuti bhosvo rakamira. Vakutorwa picture yake ndakanyatsokutenza zvezvo zvekuti zvinyatsokubuda. Saka inini manje ndikuti nai mukoma vangu, ndimukoma vangu ivavo. Kuti isusu vechidiki tinodzidza chii pazviri. Kuzi ndakatarisa na mukoma vangu avo. Kune isusu mayouth echidiki. Tinofanira kudii? Kudzidza kwamuri. Mufanira kuita zvakanaka kuitira kuti isusu vapana titevedzere magwara akanaka. Through imimi. Kana makusvika palevel yekuita zvinhu zvakadai shuwa, zvinhu zvisina hunhu, zvinhu zvinhu zvinoshoresa kudai. Isusu hapana tozodii. Ndichikura zvazvaka. Mubereki wangu ndakakura namukoma. Dai tikaita musikanzwa, mubereki wangu asingarovi inini. Vairova mukoma kuti uri kudzidzisa mwana zvinhu zvisina basa. Uri kudzidzisa mwana musikanzwa. Because mufanira kuita zvinhu zvekuti isusu tive nedzidzo yezvakanaka kubva kwamuri. Ndosaka vanhu vazhinji, vabereki vazhinji vachikomplaina kuti vaimbi vezimudhanzo hapana vachichi zvavanoimba zvinhu hazvina hunhu. Ko vanongoimba zvinhu zvine hunhu sei? Vachona vanobika mabhiti achona vana mukoma vachona ndo vari kutotanga kuita zvinhu zvisina hunhu. Shuwa munhu ungatotenza shuwa kuti nditore picture bhosvo rakadhindira rakanyatsokuratidza kuti rakamira. Pakutoposta izvozvo. Kwauti mu-upcoming music anotoimbawo zvinhu zvine hunhu. Vanongotevedzera izvozvo zvamuri kuita. Ndozvavanotevedzera zvezvozvo. Because mufanira kuleader by example. Kuitira kuti vapana vari kutevera kumashure uku. Vanotsoona kuti ichi chakanaka, ichi chakaipa ichi. Zuro ndizuro futi. Mukoma wangu Levels ivavo. Votorwa futi picture vari pachemba. Vachizvibatsira. Iro picture racho. Pavakazviita ndikati regai ndimbonyarara ndimukoma pamwe vadii vabhaisa zvavo. But ndatoona kuti kunyarara kwachona hakuchatoiti, vari kutoenderera. Because isusu mayouth echidiki tinoda kudzidza kubva kuna namukoma vedu. Saini tiri kuti kuna mukoma wangu Levels, please try kuitawo zvinhu zvine hunhu. I love you so much. But kana pamunenge maresva, munin'ina ane kodzero yekurayirawo mukoma wake. Kuti aiwa apa mabhaisa, itai so. Hazvipi picture yakanaka. Ende kutukisa mubereki. Kushoresa mubereki. Kutorwa picture munhu ari pachemba. Handibodudza, munoda kumbozama kunyatso kuita sei. Because munyika yedu yeZimbabwe inyika inoziviwa nevanhu vane hunhu. Nokana makusvika pakuita zvakadai. Isu vechidiki todzidza chii? Isusu vechidiki
tinofanira kudzidza kuna namukoma vedu ivavo, but vana mukoma vedu dzimwe zvinhu zvavakuita hazvina dzidziso mukati, vakuti rashikei. Thank you guys, ndo nyaya yandauya nayo kuti mungoonawo kuti zvatiri kuitirwa nana mukoma vedu hazvisi kunyanya kutifadza isusu hapana. Kana wanga usati wasubscribe, ndokukudzira kuti subscribe guys, hatisi kumira. Uzokasubscribe haudarikirwi nezvinyuwani. Thank you guys.